Makne Panole Mekezwa. Sorry, allow me to make a same speech in Shona. Maskate Yakanaka Kubari Vese Bauya Pano. Maskate Yakanaka Kunemi Mose Mauya Pano. Unity Nonzi Jablani Sekrutsuna. Dava Japanese Embassy. Tinofara Kubanemi Pano Nasi. Kunyanya Pomune Mutambo Mukuru Venue we first Soko Kyokushin tournament Muno Muchitungiza. Dinoziba Zakaoma Kugazira Mutambo Mukuru Wakadai. Apa Makwanisa Kunganisa Warui Wakawanda Babak Wabak Kunika Zakasiana Siana Kusanganisira Nika Yang de Japan. Dinotikuna Hansi Daigo Oishi Shihan Naoto Tachibana Na Senpai Luis Nakayama Tinokugamuchirai Nemufaro Iwai Nenguba Yakanaka. Embassy Yedu Japan, Ino Cruzira, Mitambo Yedu, Yechinyakare, Ino Sanganisira, Karate, Judo, Ne Aikido, Zimbabwe. Tinofara, Kanachi, Tichona, Warui Wakawanda, Kubudai, Bachifarira, Mitambo, Wetuo. Zinotipa, Manukunuku, Nekute Tinenge, Tichivana, Shamwari, Ue, Kujikizana, Nekuaririna. Dinoti, Nasi Iwai, Nezua Rakanaka, Farai Mese, Ziwai Kuti, Mutambo, Ue Karate, Uno Simbisa, Muviri, Fungwa Ue Kupakuchika ne Kuzini Bisa Munuza Uese Aruanasi Igamba ne Kuti Ku Karate Hakuna Anoruza Jinobimba Kuti Wamwe wa Bewarui Tichange Tinabo Ku Tokyo 2020 Olympic Games Makerere Atotanga Asara Asara Pamamonia Ipapo Tinotenda. Thank you. Arigato.